Munyika yeZimbabwe muri kuonekwa kuti aiwa panguva ino mune political instability, muchiona kuti aiwa important figures especially from the top, muchiona aiwa vachiratidza kuti vari kukuturana, muchiona kuti maloyalist nemaallies panguva inoi aiwa vaakuzvidemba kuti vakamboitire loyal especially kune the deputy. Panapa tichiona panguva inoi vazhinji vachifaiwa, vamwe aiwa mumagenerals aiwa achirasikirwa neupenyu. Sanamira mashoko amuda nyongo panapa vatinoona kuti aiwa vanhu vaiva vachidrowa back vachiti iyi ndo the reason why the vice president ari kusafa. Ndori wasubscribe like on the bell icon. Tinga paendo imajarajara sample this picture muri kuona ironyo rachiti General Constantino kuvia Dominic nyika dzino Chwenga and Lieutenant Colonel Minyotabo Baloyi Chwenga. Corruption has become a national threat. I need say no more. 2025 is going to be a very difficult, a long year full of twists and turns. Kunyarara akusikutaura tomashoko anobuda toko panapana navajarajara achiti aiwa mashoko ari kufira mashoko ekutaura achiti corruption has become a national security threat akataurwa aiwa ine public address nemukomana aiwa vamuona avo general Chwenga. Vari kunzi ndo mashoko avari kuya vachitaura akaita as if aiwa akufumura mumwe mukono imo muthe regime. Zvakuonekwa kuti panguva inoi mashoko awa ndo akuona kuti zvise zvakuitika muchiona maallies nemaloyalist, muchiona pamwe chete nemamwe mafriends vamwe vachifaiwa, muchiona makaona mamwe maloyalist vakaita sana police general mukuona aiwa vachikuturwa zvekare. Zviitiko zviriitika munyika yeZimbabwe vanhu vari kutaura mashoko achiti aiwa zvakabva mumashoko avakataura ekuti corruption has become a national security threat. Budisa mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Muna kume section medu mudza mafunguro enyu, subscribe like, chinotoramba bell icon.